even patairidza around the world taishaya stage ne lot of my big artists but kana muchiita zvinhu zvokumusha kwenyu so hapatyisi kukwira pastage because nembafunga kuti rege yakapusa kainonzi chwa tazoti tatanga kuridza nevaridzi vayo first show I remember takaridza neculture kucalifornia band ronzi culture vana Joseph Iwewe noziva kuti mhepo chaiya muri kufema mudenga inochinja jesu munofunga kuti hakungoti hanchwa zvotopera kana yabatwa navaridzi vayo vanozopa count 1 2 3 crap unonzwa unomerera so and iwo futi vanomerera futi kamutauridza hedu vana because I remember patakatowana chioniso taitita isi tiringofunga tangoridzawo zvedu nemamusasa nemamusasa tangoridzawo chemutengure but muchidzika so vanhu vanoiti mai guys music one wacho ari papi vachitoita kuvhunduka so kuti music haiitei vanhu but kuti uzitsanangurira vafana kuti guys music yenyu ine power is difficult kuti ukasounda like Beyonce unobva wanikwana naJay-Z wobva topiwa contract kuamerica iwe sinodza simbu muamerica machemo mumuntu unowapana hobva ndoimba takaridza pane mwe zotengere sinema here kustates tapedza so mumfana aitsvera angondi approach zvonzi I've got my song chichichi ndikushandowana copy record deal amukwanisa ndibatsiro here chichichi achiimba so voice randakanzwa papa papa shocked munhu ari kutsvaira but ari kuimba like this then ufunga kuti nedemo rako rako record unokumbare rinonzwika naJay-Z ngatisaide majokes but ukaita zvenyu manje even nemistake yako chaichaika inotoonekwa sestyle one in the language musatombotya kuti ndikuimba neshona language is an instrument because shona yo munhu achitoinzwa hamene zvimwe zvinhu zvaanenge achitonzwa zvatisinganzwi isusu but munhu ani kutonzwa zvitoshamisa so mweyo ukaima nechirungu yatorasika saka language yaitori instrument so originality pays. Monolio Studio, the harmony of quality and professionalism.